Abereki wake rikaindi mupe mukana. Haleluya. Atange nekuti kwazisa achitudza kuti ndinani, ndinobva kupi, ozotipa nyaya yake. Haleluya. Hatunonzani futi unit Chambwera tifarire mwana. Tinoda kutenda nekuti tinoutenda. Hanzi nababa Mseyamwa ane makore mangani? azone makore mangani? Wavaza kuti uri grade ani? Nina makore 4 ndiri grade ndiri ECDA. Tinotenda tifarire mwana mu ECDA 4 years. Haleluya. Regani kuzomutsvagira futumwe mukana. Handiti tisati tabva kupi toda kuona anozogona kumuchallenja. Haleluya. Uwoya wakasimba. Handiti because iyi nyaya yakaoma. Tinotenda. Regai ndikumbire mukomana wedu.